President Mnangagwa has repeated his term limit climb down after Chiwenga open challenge. Achipene mwishe Zimbabwe vanhu voti aiwa Mnangagwa aizosarenda manje nekuda aiwa kwechitiko chanonga kuti aiwa Chiwenga pakangotaura nhau dzekuti vakomana chimbomirai zvokuda kuita mafactions mubato reZANU-PF, bato revanhu kwete bato remunhu. Tinoona kuti Mnangagwa abva auya manje ndobva aratidza kusarenda. Sambinda mashoko anobuda togwa pana vanhu subscribe like kuti on the bell icon. Tipina mnenda munhu kwa mchinzi. Barely 2 days after Vice President Constantine Chiwenga publicly warned ZANU-PF members against advocating for President Mnangagwa's alleged plan to extend his term of office beyond the constitutionally mandated 2 terms limit. The ZANU-PF leader has once again reiterated that he will step down at the end of this term. To one of this situation, uramba ichienda mberi uye Chiwenga haasi kumira. Tinoona kuti aiwa pameeting yakanga nayo paZANU-PF headquarters aHima Youth League, tinoona kuti aiwa paichandiwa the slogan, tinoona kuti VP Chiwenga vakatoisa ruoko rwavo pasi, havangatosimudza chibhakera, toratidza kutoti he is totally against the extension of power beyond 2028 ya Mnangagwa. Tudze mafungiro enyu moti kudi pamusoro pechitiko ichi. Pina comment section medu musangano subscribe like, wanchira on the bell icon.